Ndafara kupinda muchirongwa Spiritual Highway. Ndauya kuti tizokurukura. Iyeni wamuri kutaura naye ndinonzi Gogo Chiuru. Ndinowanika ndiri muno muguta reHarare kuMandara. Ndinoita zvekubatsira muchivanhu, ndichibatsira matambudziko akasiyana siyana kuburikidza nenzira yedu yechivanhu. Ndiri svikiro, ndinobatsira zvirwere zvakasiyana siyana kuburikidza netsika nemagariro dzedu dzedzimbahwe. Ndinobatsira zvikuru sei vanenge vaine chivanhu chiri kuvatambudza, vafamba vaneta. Izvozvo ndinobatsira. Ndakatanga hangu ndiri kure kuzosvika ndasvika muguta reHarare nezvikonzero zvakaita kuti ndive muno ndinge ndichikubatsirai. Ndinorapa zvirwere zvese zvine mazita nezvisina mazita, gomarara nezvimwe zvakadaro zvinonzi aiwa izvi kuchipatara zvatadzwa. Ikoko ndinodanwa ndichidaira. Zvekare ndinobvisa jambwa munyama, hazvinei kuti jambwa iri raunzwa nekuti wakatuka mai kana baba here. Ini nyangwe iri spiritual husband, spiritual wife, zvese izvozvo ndinenge ndichibvisa kuburikidza nenzira dzedu dzechivanhu. Zvekare ndinodzosa kune vaye vanoita zvekuba, vanenge vatora zvinhu zvavasina kupihwa, vanokumbira nechemwoyo. Ndinoti svikai tibatsirane, tirange nhubu nemumwe murangiro wedu. Kune vaye vanofarira zveucherwa hwepasi, ndiripo zvekare pakubatsira vanhu nekuti pasi chigare vanhu vakaona kuti munyika medu mapinda mhandu, zvinotodiiko kuti ucherwa hwedu hwepasi husangoti chero ada anotora, ndokunge vaisa password yechivanhu, kureva kuti imi isu masahwira ndisu tinenge tine mapassword ekuti mukwanise kunge muchiwana uchero hwepasi. Ndinoti svikai tikurukure, tibatsirane nayo inzira yedu yechivanhu. Tisatorei matendero asiri edu edzimwe nyika tichiaisa muno munyika medu, izvo kwete. Ndati svikai tibatsirane. Ichokwadi zvinhu zvakauya ndiri mwana mudiki, handisi mukungoonawo zera rangu iri randiri kuti zvinhu zvakatanga ndine 16 years ndichisangana nematambudziko akasiyana siyana akakundikwa nezvitendero, kusvikawo vamwe vanoitawo zvechivanhu vati mwana uyu ane mhondoro iri paari inofanira kuti ibikirwe doro. Pandakangobikirwa doro matambudziko iwayo achibva apera. Apera kudaro ndopandakatanga kungobatsira vanhu kuburikidza nezvandaiudzwa kuti pakauya svikiro, pakauyawo vanoita zvehondo panongouyawo vehondo, pakauya vanoda kugadzirwa dzimba panongouya vanogadzira dzimba. Ndine masvikiro akasiyana siyana anoburikidzira nevari kumvura. Ndinobatsira zvekare mashave enjuzu, kwete njuzu dzatakuona mazuva ano idzi, njuzu chaidzo dzinobva kuna musikavanhu. Ndosaka muri kungoona vazhinji vanoshamisika kuti ndivo mbuya vacho vakagezeka. Hongu, chivanhu chedu hachiti gara netsvina. Zvekare tsika dzedu dzekumvura dzinoti gara wakatongogezeka kuti zvinhu zvese zvigofamba. Ndinozoporesa seiko vanhu nhai vazukuru vangu ndikange ndingori mutsvina? Handizvo zvinoratidza kuti ndinobatsira vanhu. Ndinobatsira vanhu ndakagezeka ndichingoteedza idzo tsika dzedu nemagariro emuno munyika. Mudzimu wakanzi uripo unouya wakabereka mhepo dzakasiyana siyana, dzinova dzimwe dzinenge dzisina kunaka, dzinokamurwa isinoti mbereka. Kukamura kwatinoita mbereka kwakasiyana, isu toita inonzi chenura makwara, yekuti tinonokugeza uri pakati pemasango, tabva newe ikoko tochizoya tochikubika kuti uzonzi wasimba, hauchabatirwa nemhepo dzinongosimuka chero dzenyika, chero mhepo dzevanhu vanongonzwawo godo nekungokuona kuti sei uri kuyambutsa vanhu, dzese idzo dzadzizonamanirana newe, zvoreva kuti unenge wasimba mune zvaunenge uchiita. Sekureva kwandamboita ini pachangu, ndikange ndakadai handina chandinoziva. Ndine vakuru vanova vari pandiri vandinoturira, sekutaura kwandaita kuye kuti kune madzisekuru, kune vekumvura, kune mhondoro, kune masvikiro, kune matateguru. Saka mumwe nemumwe kana riri dare rekuti kuda kunaiswa mvura, kunotouyawo vekumvura, mhondoro dzemvura. Kana riri dare rekuti mbereko yanetsa, kunotouyawo machembere akamirira kuuchika. Pekutanga pane zviratidzo zvakasiyana siyana zvatinoona kuti munofunga munhu uyu ane chivanhu chiri paari. Wadaro unobva wauya kwatiri isusu masvikiro, tokuudza kuti svikiro rako iri havasi vese vanouya kuzopanda matare, uye havasi vese vanouya kuzoshava pfuma. Vamwe vatongoripowo pakungorayira, vachiporesa vanhu kuburikidza nekurayira. Vamwe varipowo pakunovhima chaiko, vamwe varipowo pakunoshava. Saka isusu kana uchinge wauya kwatiri masahwira, toona kuti ah, uri kunzi natateguru, tateguru aiitei panyika? Aivhima here? Kana aivhima musango achiuya nenyama, toti aiwa kana ai tateguru masvika pamwana, ezvino hakusisina mhuka, mwana ngaavhime asi achivhima makwati nokuti ndozvavako mazuva ano. Takuchivaraira, vanorayirwa nesu. Hakuna kuti iwe unogona kurayira tateguru ari pauri. Inini pandiri pano kuti ndizosvika pandiri, ndakatembenge ndichipfuurawo nemumasahwira kusvika ndasvika pandiri nhasi. Ndakuonawo mamwe masahwira e, anouya achida kubatsirwa, anouya achida kusimbiswa, vangave vekumakereke, vangave mapasta e, vamwe vacho vanotoziva kuti ndomene ndine chivanhu chiri pandiri. Ndosaka ndichingoti ngatisarasiswei kunzi aiwa ah, mudzimu mweya yetsvina. Hazvina kusiyana nekuti uri kutuka mubereki, nekuti mudzimu mubereki wako. Ungazogona seiko kuda Mwari iwe usina kubvira wakaona, iwe uchitadza kuremekedza matateguru nemidzimu yako. Saka ini ndinoti kwamuri, vazhinji vacho vanototanga vatouya, ah, ndauyawo kana mbuya, ndoda kuzoti mangwana ndizoenda kuchiungano kune vanenge vanhu vangu, tototi aiwa, watopira kune vekwake, ozosaka omira pamberi penyu kuti tukei vadzimu. Zvinhu zvinenge zvisina kunaka. Zviri nani kuti aiwa vadzimu havatukwe, nyange tichiziva kuti tese tese tinotoziva kuti kuna musikavanhu. Hatifaniri kunge tichituka mudzimu, nokuti tese tinonamata kuburikidza. Vamwe vanoburikidza nemapasta, vamwe tinoendawo nekumateteguru edu, zvinosiyana zvatinotenda, asi musikavanhu ndiye mumwe chete. Isusu kana tati tiri kubika munhu panapa, munhu ari kudzidziswa mudzimu. Chekutanga kana wangoine shunguwo, pane vane shungu dzemudzimu, tototaura kuti aiwa hamuna chamuinacho, ibva henyu musapedze nguva, ende munotsvaga zvimwe zvekuita. Kana mudzimu uripo zvemachokwadi, patinousimbisa tinotombokuudza kuti uyu munhu auya uyu mudare rangu, munhu haasi kuona, ngaaone. Tichitotesta simba rani rako kumvura ikoko kwatinoenda kunoenda newe, tinenge tichitotesta simba rako. Panonzi hapapindwe, tinokuti pinda ubude, ende asati ambosangana nemariski, notiita kuti uzoti wadini wasimba. Kana zviri zveshungu, hatitobofa takaenda newe kumapako, hatife takaenda newe kumadziva, hazvife zvakaita. Kumapako ikoko tinotosvika tichoti pamusoro ivanarovambira, tauyawo nemwana wekwaShumba ari kuda kupinda mubako renyu kuti agotora huyerwa, agotora masimba. Zvoreva kuti kana usina kunge wakasvika kana kuti une zvinokutevera, haupapindi. Asi kana wasimba, wabikwa, aiwa panonyatso inonyatsosuduruka, wopinda hako, wotora huyerwa, wobuda. Izvozvo zvandiri kutaura kuti vari pandiri ndo vandinotonyanyovimba naye. Ivo vanhu vazhinji vanozosaka vosvika pano kuzobatsirwa, anenge auya achida kuita musarinya yake, haa, haupinde pagedhi apa, unogona kudzokera ipapa kana kudonhera pano pasi. Kana uchingouya uchiziva kuti ndauya kuzoedza, pagedhi haupinde. Shungu tinotongokuudza kuti sekutaura kwandaita pamashure apa kuti aiwa sandizvo, chimbomirai makadai, chimbokumbirirai padawo. Pane vamwe vanozonzwawo tsitsi kumatateguru enyu, zviriko zvekuti matateguru anozoni mwana uyu ane shungu nokukanda fembo pasi, chiregai tinokwezvawo vatete vauye kuzodini, kuzomugarawo, nekuti anenge ane chiratidza ake shungu. Nekuti pane vamwe vanotoramba kuti havatodi kuzvinzwa, asi vachishanyirwa nematateguru anenge aonekwawo neshungu. Kana ise masahwira tinomubatsirawo kuti tikumbire kwake kuti vaswederane pedyo naye, nekuti anenge achiratidza kuti ane chii, ane shungu. Ndopaipa munozoona nevanhu vachiti ah, akanotenga mudzimu. Hakuna mudzimu unotengwa. Right, tisanangura ipapo. Mudzimu, hakuna mudzimu unonzi unotengwa. Kana tichiti mudzimu, totaura vanhu vekwako vakare, vakararama nguva yakare, pamwe pacho usati watombozvarwa, vanozodzoka nezvikonzero zvakasiyana panyama yemunhu kuti vashande. Saka isu takaona kuti une shungu, hatikutengi. Hapana mudzimu unonzi unotengwa, kunyepa. Tinongokumbira, aiwa kana ive kwaningi, honaiwo mwana atambura, chaari kuda hanzi ndiri kudawo kana kuti kurapa, hanzi ndiri kudawo zvakati. Izvozvo tinotozvikumbira, ende zvichitoitika. Kwete kuti anenge atenga mudzimu ndewekwake. Kwanotenga vanhu verudzi rwake here? Pane munhu anotenga amai kana baba? Hakuna. Asi kuti tinenge tatongovakumbira kuti aiwa mwana wenyoka uyu kutambura fambaiwo naye votouya votaura. Njuzu mweya wemumvura watisina kana rudzi nawo unongobata wayera mwoyo wemunhu. Mweya iwoyo wemumvura iwoyo ah, mweya wokuti unofambira futi mabasa akasiyana siyana pamunhu. Mumwe unouya kuzoshava, mumwe unouya kunoita zvakasiyana siyana panyama yemunhu. Saka nekuda kwekuti mazuva ano vanhu vazhinji vanotenda kuti kana munhu aine njuzu eh, kana munhu aine njuzu anenge ane pfuma huru, ndozvinotenda munhu wese. Asi sandizvo, havazivi kuti aiwa e, njuzu haipo chete pakungounza pfuma, inouya kuzorapa, inouya kuzoita zvakasiyana siyana. Saka vazhinji vaane shungu vakungorasiswa nekuda kwekuti vanhu vanoteedzera zvaunenge uchida. Vanokuti ah, enda iwe tenga jira woendeswa kumvura, wakunotora ana njuzu mupeperekwa, takuzoona wakurasa tsika dzedu nehunhu nemagariro, wakuti ini njuzu yangu inoda kuti ndipinde ndiite chipfambi. Njuzu haidi tsvina. Hakuna njuzu inouya kuzoti ikupe chipfambi kana njuzu inouya kuzoparadza musha wemunhu kwete. Saka ndiri kuona kuti vechizvino zvino vazhinji vari kurasika vachiteera vachiti ivo tiri kuenda kunotora mweya wemanjuzu kumvura. Ukasvika kumvura kune mhepo dziripo. Varungu chaivo vamwe vanofa vokandwa mumvura wonozororera imomo. Iwe ukasvika ikoko uchangonotakura nemhepo dzausingazivi nekuti hausi kuziva kuti kumvura waenderei. Wakunotorana nanjuzu mupeperekwa, takuona wakumhanyisana nevanhu, vamwe wakutorerukirwa nekuona ropa nokuti ndozvaita munhu iyeyo achiri kurarama panyika. Wakutotora mhepo dzausingazivi. E, munhu achitongopinda mudare e, ini hangu ndendisaziva ndensisiriyo asi chandinoziva ndechekuti kana munhu apinda mumatare anoudzwa dare rake pamwe pacho anotonge afambira kuti aine ndangorambwa nemurume achifungidzira kuti kurambwa nemurume zvinhu zvinongoitika kana kuti ndine randatadzira murume apo anenge asingazivi kuti akaiswa murume wechikwambo ndiye atinoti spiritual husband murume wechikwambo uyu mweya unototeveredza munhu unotonzwawo shanje nekuti chikwambo munhu akafa werumwe rudzi akatengwa nerudzi rwako kuti agoshanda mabasa akasiyana siyana murudzi mumwe akatorerwa kurima mumwe akatorwa vanotorerwa zvakasiyana siyana saka mweya wechikwambo uyu kauyu ndopamunoona kuti munhu anosvika utongoudzwa anenge ati aenda ah, kuti murume wangu adzoke akangonditiza ndopaunosvika utoudzwa kuti aiwa murume wako kuti adzoke zvakaoma nechikonzero chekuti pane mweya wechikwambo nechikonzero chekuti pane zvakati zvakati zvinotobuda mudare kana kuti aiwa iwewe murume wako akatiza nekuti une mudzimu usingade murume unotanga wakumbirwa kuti uzonzi wagara nemurume saka kana wapinda mumatare ka unotoudzwa zvese nezvanga usingafungidzire Iwe ndiwe uchaziva kuti ndakutanga kugadzirisa kubva apa kusvika ndasvika apa. Mumatare hamutauriro redambudziko rawasvika padenga mangouya muchingoti ziso rangu riri kurwadza. Kutanga taita kuti tatsvaga chikonzero nemidzi yaita kuti ziso renyu rirwadze ndokuti tizokurapai tichibvira kumidzi kwete kuti tinongotanga kungorapa ziso rongopora aiwa chambokonzera ko tikarirapa rimwe rotanga kurwadza chambokonzera kuti ziso renyu ripore ndochatinotarisa kuti chii chaita kuti zvidaro. Chikwambo unenge uchimboitawo shungu kuti ha ndarambwa no regai ndizame regai ndizame dzimara vanova kutosvika vashanu uchingoti ndiri kuzama eh, wozouya matara tokuudza kuti aiwa unofanira kuti ubviswe murume wechikwambo wogezwa wobviswa jambwa kana kuti aiwa une masare masare rinozvita rinokupa jambwa unogona kuzvara vana vanorarama kana usazvara vana vasingararami rinogona kutsvaga zvinhu zviviri rinogona kupa jambwa rekuti haufa wakamisa musha kana kuti haufa wakabata mwana kana kuti hauna promotion yaunofa wakawana kumabasa kana kuti hauwane mari inotenga saka isusu matara tinoongorora dambudziko rako nderei riri kumbobva papi tokupa kundiso inoenderana nedambudziko rako ende hatite munzira yaunoda yawauya wakatarisira kuti ndiri kutongosvika ndichipiwa makwenzi zvimwe zvinhu hazvitode kana makwenzi unogona kutongouya tokuudza zvekuita unotonoita wakanogara kumba kwako wotozongodzoka netestimony zvinongosiyana zvinoitika mukubatsirwa e, zvichienderana nedambudziko rako wauya iwewe une cancer pamwe utonzi cancer ida kupiswa mangwana totombokupa nguva kuti aiwa imbodya midzi Pamwe haisida kuti uende kumba kwako mhepo yako idya midzi uri pano usvika wapora wozidii zvako wozoenda zvinongosiyana siyana. Nhau iri kuitika ndeyekuti mazuva ano vanhu tarasa tsika dzedu. Zvinhu zvataiti zvaiera kare, mazuva ano vanhu vari kungozvitorera padenga vachingotedza zvechimanje manje. Nyaya imwe inoitika ndeyekuti kana uri munhu wemukadzi, kare kwaiva nemakwenzi ekuti munhu wemukadzi waidyawo, miri woramba uchipisa, ropa roramba chamba zvakanaka. Kuvarumewo futi matambudziko awo aveko zvakanyanya kuti murume anogona kungotizwa nemukadzi kuburikidza nezvikafu zvatinodya iyi. Murume dzimwe dzenguva anopedzesera mumba musafambe zvakanaka. Ndopaye patinenge takuti dzokai kuna nambuya Chihoro, mudzokere pamazuva enyu ehujaya. Zvimwe zvezvinhu zviri kuita kuti mamarriage aite kunge ari kunetsa zvakanyanya, kuurayana, vanhu kuzvisungirira, nekuti munhu anozonzwa shungu kuti asi ndatova nehurema kaini hweupenyu hwese, mukadzi akundihurira, saka zviri nani hangu ndife nokuti dambudziko rarisi kupera. Saka ini ndiripo pakukudzoreredzai kuti aiwa, hakuna dambudziko rinoiswa pasi pezuva rogozonzi harina kundiso. Wakaona kuti murume wangu mazuva ano anenge ari kutambira kure neni, chibva waziva kuti pane zviri kuitika kana panyangave panyama yako, nekuti mukukura kwatinenge tichiita nyama dzinoenda dzichidhambha, zvakawanda zviri kuitika. Saka iwe ukangoona kuti panenge pane chikonzero, zvimwe zvinenge zvisitombori spiritual, zvinenge zvitongori zvinhuwo zvitongori general zvekuti zvinongoda kugadziriswa pasina kana kutombopinda matare. Ukatongouya uchindiudza nyaya yako, dzimweni dzenguva ndakutoziva kuti haa, iyi nyaya yakati, iwewo pota uchidai, nditogona kutorayira sina kutombopa munhu makwenzi. Ndototi haa, muzukuru, geza gezawo, dai dai dai, ida hama dzemurume wako, nokuti uchiodza munhu nyaya nenyaya yekuti ndashanda nevanhu nguva yareba. Munhu akatova achitondiudza nyaya yake, ndakutonzwisisa kuti nyaya yake ika ispiritual, munhu akungosemwa wasi haana mhosva, kana kuti izvi ari kuvenga hama dzemurume, ndozvakukonzera kuti zvisvike pakadai. Saka ini ndinongoti vanhu, dzimba ngadzisaparare nekuda kwekushayiwa zivo. Kazhinji dzimba dzedu dziri kuparara, vanhu vari kufa, mune zvimhingamupinyi zviri kuitika mukati meupenyu nekuda kwekushayiwa zivo. Huyai titaure, tonzwisisa kuti nyaya yenyu chaiyo chaiyo iri papi. Iri kuda kuti mumba munyatsosimba here? Iri kuda kuti ropa rifambe fambe here? Nezvimwewo zvanachara zvana masare. Masare inyama inongomera pamunhu kuti imupe kana jambwa. Zvimwe zvezvinhu zvinogona kukonzeresa kuti marriage izonzi yaparara. Masare anokonzerwa nevakaipa. Inyama inoiswa pamunhu inova mucherechedzo wejambwa munyama nerushavashava. Kazhinji sare rinotoshanda neconnection yemunhu, ndo rinoripota kuna tenzi kuti nhasi atsvagwa naJohn. Zvinonzi wo John ndiye ada kutomuroora, iro todaira unotongonzwa raakuvava, wotoziva kuti zviri kutoparara naJohn. Kuti nhasi awana basa, zvinonzi haafani kushanda basa iroro, mhosva yake mangwana iri kutowanika. Saka sare rine connection nemuridzi anenge akariisa zvakanyanya. Kazhinji vanhu vanoiswa masare vanenge vane spiritual husband kana kuti spiritual wife inenge ichitomufuudza kuti spiritual husband painombobuda yombosuduruka, sare rinenge ringori newe. Spiritual husband rinongosvika notora tape measure pasare kuti zvasarira papi apa, kuti zvii zvamboitika ndisipo, rototaura kuti azouya nhingi nhingi atombopiwa mari, zvonzi mari iyoyo haifaniri kuti itenge. Ende zvechokwadi inongoparara nenzira dzausinganzwisisi. Mwana anongorwara, mari yotoparara. Ndereuroyi, inoitwa usiku, hariswe masikati, sekurevererwa kwaunongoitwa ikoko, nokuti sare harisi rekuti ratinozoona reri, haa, nderekunze. Sare rinobvira mukati, ukaona rakutobuda kunze, haa, ndosanga ndichiti sare harichekwe. Sare rinodyirwa mushonga, robuda kubva mukati, kuzodzimara usaone nyama yakarembera, rinenge ratobva mukati nechekare. Ukangoricheka kunze, iro mukati ririmo. Ndopaunoona kuti dambudziko racho, kana uchinzi haubate mwana, haubate chete, ririmo mukati dambudziko racho. Ndosaka muchiona kuti munhu anenge achiti ndakaitwa maop 5 asi hapana chadini chabuda. Pane zvimwe zvirwere zvatinofanira kunzwisisa kuti izvi ndezvechirungu, izvi ndezvechibhoyi, hazvina kana mumwe mutoo waunonzvenga nazvo. Ungachekwe wagochekwazve, asi uchingoya kunoku chete, ukadya mushonga yako, zvotokupa mazuva ako anoverengeka. Kana pari pamiri paakutobata zvavo, kana ari murume akatiza akutokutsvaga, wakutomboshaina kuti aiwa kwambenge uri kupi. Nekuti waamunhu mutsva, wazvarwa patsva. Nyaya yekuti kupisa miviri zvinoratidza kuti e, nyama dzedu kana dzakatonhora ropa harisi kufamba zvoreva kuti kana manzwira nzwira chaiyo yekuti uzive kuti ndodawo murume padhuze anenge atori kure ndopaipa unonge uchiti wakabatwa hazvisi mauri kuvarumewo hapana chinofamba haimuke inenge ichingoramba yakarara zvinhu zvakuda kuti uye toita kuti udzokere mazuva ako ehujaya uh, uita kunge munhu akutemwa dzinobva ropa kunge munhu akaroora nezuro chero une 67 years tinokudzosera mazuva ehujaya Akatongwara vanhu ivava. Ndosaka muchizoona kuti dzimwe dzenguva vasikana vekuroad ava vakabata murume haadzoke kumba nekuti vanenge vachiziva ziva kuti maera evakadzi ava iri papi. Vakadzi ava vanenge vachiti haa takatora mukana hedu regai tizorore asi ndopavanoshandisirwa mukana ipapo. Ndiyo inotoshanda kuti munhu adziye miri azive zive kuti zvinofamba sei. Rudo moto wakasakuchidzira rudo rwakangofanana nemoto runodzima runofanira kumboita ruchikuchidzira kuchidzira tumupfuwira pfuwira itoto tuchichii kuti zviendeke hazvindewe rudo wacho harufanira kungokuchidzirwa nemukadzi chete kana murume anokuchidzira kuchidzira zvichitongoenda zvakadaro makesizi akawandisa akawandisa zvinotyisa zvinoera takamboenda ku Side rekwana Mutoko uko ndi vanhu vaienda magodobori maviri nemuporofita vese vachisvika pane mwana ainongedza vanhu aingoti akanongedza munhu e, mwana uyo anga akaromba baba vake ndivo vanga vakaromba kuti ndobva vaisa chikwambo pamwana wachida izvo zvekurapa neshungu izvi mwana baba vaye ndobva vakanganisa mhiko dzavo ndobva vava chikwambo bva chasara chakutonga pachi pamwana Mwana anga aine 6 years aingoti akanongedza munhu otofa, akanongedza munhu otofa kusvika mambo wemunzvimbo iyoyo auye kuzonzi achihorwa zvinhu zvaoma nekuburidza nekuti magodobori anga afa vanhu vanga vafa munzvimbo vanga vawanda mwana akuita zvekukirwa mumbatsi asanongedzerei vanhu vakauya mambo vemunzvimbo iyoyo vakanditi achihoro zvinhu zvaoma ndikabvunza matateguru angu akaraira vanhu vandandinawo vandinofamba navo anakatekaire zvekuita kuti a ah, Ngaa tinoda kuti tisvike mwana uyu akarara momushanda akarara saka tichamukotsirisa muchabva kuno unosvika kwamutoko mwana akadi akarara muchaita zvamuchaita mwana akadi akarara kusvika takaita saizvozvo takabva pano kunosvika kwamutoko mwana akarara tikasvika kuma takamukira tikasvika kuma 11 dzemakuseni asi takaona mwana achakadi achakarara sekutaura kwanga sekuudzwa kwanga taita Ndobva tasvika ndobva tashanda mwana zvinova zvakashamisa mambo wemunzvimbo iyoyo kuti hatisati tamboona zvakadai. Mwana anga akutoita zvekutovharirwa mumba ndakati aiwa ngaatange neni kundinongedzera zvaamuka dai tapedza basa akandinongedzera hapana chakaitika. Ndakati ngaachinongedzera mai vake akavanongedzera hapana chakaitika. Ndakati ngaachinongedzera vanhu vakatanga kutiza ndakati hapana chaanokuitai. Zvechokwadi ndakazouya hangu naye mwana kungoti tichingobika asi tanga tatopedza basa. Ende munyika yedu yatiri muno muZimbabwe mune upfumi, mune zvakasiyana siyana asi nekuda kwekushaiwa zivo hatisi kuziva kuti tochera sei udyiro pasi. Huyai tipanane mapassword nyika yedu irerukirwe. Imwe nhamo ndeyekuda yatiri kuita nekuti cherwa zvese zvinoyera zvirimo asi zvine varidzi vazvo vakafanana nesu. Huyai tikupatsanurirei zvinhu zvireruke nyika yedu irerukirwe.